Sana bena mashoko atinondi panguva ino aiwa vana Geza vachiva vachidza maZimbabweans kuti aiwa munhu wese chivai ready, the signal kana ichinge yangovapo aiwa zvatodhako. Sana bena mashoko anodanyorwa panapa nodwa subscribe or like on the bell icon. Tivina BBC Zimbabwe unanyora chiti final push. O veteran blessed Runesu Geza called all Zimbabweans to be ready before the announcement of the final of the signal that will trigger final push of the removal of ED. The team that is pushing 23rd agenda tries to manipulate all veterans by promising them loans, land, and boreholes. But the plans has failed. Why? Because those who are pushing for ED to step down are well funded and organized. Who can fund them? It's a nature that any business community that is affected by the current situation can support those who are fighting to change things. Thomas Kwanamulanya panapa pamusoro aiwa the final signal iri kutagonana Geza vachiti aiwa panguva ino ivai ready kana mchinge mangonzwa the announcement aiwa motoziva kuti kutoremuva kutokamiro nyika yeZimbabwe kwatovako panapa vane vachitaura pamusoro pekufeilya kwakaitika aiwa ma-input scheme amakaona ainzi ari kunangana nevakomana ma-war veterans achinzada kupa ma-loans mamwe achinzada kupa land ma-boreholes to be drilled on their homesteads. Panguva ino zvinonzi zvose zvafailure just because vese vakanga vari promise kupiwa zvinonzi vatori fully financed nevanhu vari kuvapusha kuti vakonzerese this toppling. Mashoko ari kubuda panapa tiona kuti panguva ino the situation muchinzoona Geza nekukura kwavo muchivaona havasi vakomana vangu vazotamisira vanhu nguva. Panguva ino muchiona Blessed Geza vachimobilize for the removal the leader wenyika yeZimbabwe panyatsokuonekwa kunzi vakomana vanyatsokuratidza umhare neunyanzvi hwekuti panapa vachizoneta, they now need change. Tudze mafunguro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like.